Greetings, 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 and more greetings to you good people. My name is DJ Holly and welcome to Point 5 Creative Studios. Chitubu che content, chitubu che Singapore, chitubu chinonwa nemunhu wese, chitubu chakavhenekwa chikaongororwa nana mazvikokota kunzi aiwaka. Chitubu ichi chine content iri healthy, content iri clean, content yakachena, yakakodzera kunge chikonsumwa nemunhu akaita kunge iwewe. Ndosaka uri panapa muzuva ranhasi. So if it's your first time here, please hit the subscribe button and the notification bell so that you don't miss out on any exciting content uploaded. Asika naongo wagara uri mugari wepanapa, ndoda kutenda nekuti sei nekukurumidza kubhadhara rent. Thank you very much for supporting Point 5 Creative Studios. Right, zvamanje manje I'm here to address Mukoma Simba. I'm here to address Mukoma Simba, the way he has been bullying people online. I've got a couple of names akawanda, the list is endless, and ndandisina zvangu basa nazvo until musi wa1 vanditumira message and I've seen kuti man, uyu mudara uyu akuenderera, uyu akufarisa. Inini I don't take nonsense. Inini ndini one munhu akajamuka anofesa munhu wese asingatye, asingavhunduke. Bvunzai Mukoma Gambakwe vanozviziva, bvunzai Zigo anozviziva, bvunzai vanhu vakawanda vanoziva kuti mufana uyu haavhunduke, haana chaanotya. And a lot of people vanomutya Mukoma Simba, mento vanomutya kuti akaita sei, kuti ishumba here kana kuti chii. But kana uchida kutora advantage yekuti tiri apfanha vechidiki, wobva waita godo rekuti apfanha vechidiki vari kusumuka kupfuura platform yako, it's bad. Zvinhu zvakashata. Why am I saying this and why am I addressing him now on a public platform? Ndangoti zviite clear so that you all know. The nigger has been using my content since I don't know. Vachitora content yangu vachishandisa kwavo, vachiita zvavaiita, and inini ndichingonyarara ndichingoti hamaya madhara edu vari kuita sei, vari kupusha futi maworks mileage, zvinhu zviri kufamba. Until musi wa1 I use his content. Paakaiposta pachannel pake yanga ina about 300 views. Mbandaisa kwangu yanga yatoku almost 10k views. And then he got a Google alert ichimudza kuti you are trending online, Simba Chikanza is trending. Video riripo. Bandisira message zvikanzi bvisa content yangu. But ukatarisa pa platform pangu inini musi wa3 February ndine a video randakaita, an audio randakawana from the military. Musi wa4 February this year 2025, Simba akatora the same audio akarishandisa on his platform, but ndakaramba ndakanyarara ndikamusiya akadaro. Saka ndiri kuda kumuti iye Mukoma Simba auye publicly apologize. Ndiri kumupa 7 days. 7 days dzandakapa Rumbi ndodzandiri kumupa futi 7 days. Ndakakuudza kuti vageza havasi kuzombofa vakabuda vari kurwara. Until now havasati vabuda. Nditori nenyaya yacho ndiri kuigadzira iri paside iri separately. But Mukoma Simba, I'm giving you 7 days to come and apologize kuti the way and the tone yamakashandisa mumessage haina kunaka. Mukatadza kuapologize in those 7 days, aiwa mafaira enyu ndinawo akakura, akawanda, and echokwadi futi ane umbowo, ane evidence. So on this video I don't want to say much. Let me just explain to you zvakaitika ndokuratidzai umbowo. Moita sei mozvionera mega. So I'm going to show you a screenshot of the conversation, kuti chiri kuita sei, chakaitika, chiri kuitika handitika. But before I get into that screenshot, ndingori nemashoko ari kubva kuna Owen zvamanje manje ari kutaura kuti company registration in South Africa and opening of business accounts for local and international clients is now very easy. FNB accounts can be used for virtually and transaction, any transaction. Anditika unenge uri kwauri ikoko unongobaya, what I say,
zvotongoendeka pafoni pako ipapo handitika. So bata Owen on the number on the screen and then let him know kuti waona the advert kuna DJ Holly vari kutaura kuti iwewe ndiwe munhu wacho ari kuita zvinhu zvani zvamanje manje handitika. So let me show you the screenshot iri apa muite sei muzvionere mega kuti zviri kufamba sei, how this guy has been bullying people online handitika. Saka I'm not here to cry to be a victim or whatever, but I'm here to stop this bullying inoitwa naMukoma Simba online. Ndekuti vanofanira kuziva kuti time yavo vakapisa zvikakwana. Right now kwaneswa panhu vechidiki taakuuya tiri kupisa and we can prove that because we've got the numbers. You can see his platform has got 61,000 subscribers and we've got 82,000 subscribers. Right, so this is the screenshot. This is the screenshot and Google alert Simba Chikanza. Email yakauya inbox ichitomudza Mukoma kuti you are trending now. 0.5 Creative Studio is making you trend and you are trending number 1. You are trending number 1 online, and there it is, Simba Chikanza. And then there was the video. Zvinopera mushe here apo Gambakwe versus Mukoma Simba Chikanza handitika. In the ndonya yacho iyo. That is the message right there. This is inappropriate use of my content. This is an investigation you have translocated for talk show use. Can you remove this with immediate effect? And if you need to use my content, create your own to analyze it. Not forklift everything for talk show. Aiwaga ndo mazuva ndaikudza kuti channel yangu yanga ichirwadziwa ine zvinhu zvaitonetsa zvichitoita sei. Ndakaita sei ndikati amaya I'm here to make peace, rega ndinyarare. Ndikati okay, noted, let me remove it. Very sorry about that. Madawati I have removed it. Mandabisa zvangu kuti ndiite a better man. The moment I get back my channel, ndakambomira ndichitora mafemo ndichimbofema, but right now ndapedza kufema ndadzoka. Musi wa4 Mukoma Simba vakaba content yangu vakashandisa, handina chandakataura, and I'm not going to report that content. Ndichaisiya iripo, but ndichadhila navo kusvikira tasvika kwamvura yacheka makumbo. Zvavo zvekuti vanombunyikidza ana Hopo Ching'ono, ana Gambakwe, ana Chimhama nevamwe vese ana Mai Auxilia Mnangagwa vakanyarara, ndivavo ndo vanoitirwa izvozvo. Inini manje ndakatojamuka. Deski rangu rine mafaira enyu mudara akakumirirai. Saka ndikukupai 7 days to apologize. 7 days to apologize. I'm not going to ask you to remove my content that you have used on your platform. Akawandisa makontent angu amunotora pa platform pangu, but ndiye ndakanyarara. But makazoda kuzviita kunge makangwara kupfuura inini, pamazviita kunge muri superior nenyaya yejealousy nezvinhu zvisina nebasa rese, kuti mufana has got more numbers than inini. Aiwa kamudhara. Makaita mbiri kudhara, makapusha zvinhu kudhara, time yenyu yakapfuura. Isusu in the next 2 years time yedu inenge yatopfuurawo. Takutofocusa nezvimwe, kwatona vamwe vapana vanenge vachitopisa vari kuita sei vari kuuya. Saka ndangouya kuti ndiadrese nyaya inoyi. I know this video is going to make you trend again. Ndakuudza kuti ndakasiyana nana Hopo Ching'ono nini, ndakasiyana nana Gambakwe, ndakasiyana nana Mai Mnangagwa, ndakasiyana nana Hubert Angel, mukazeni yenyu iyoyo aiva takatosiyana nekure, ndakasiyana nana Mudiwa vamunotamba navo kuzano ikoko muchiita zvamunoita. But inini ndinopedzerana nemi mudaro. And mimi handimbokuchallenge for a boxing match, ndozvati muri kure. Gambakwe ndiwo andoda for a boxing match. But zvamanje manje ndakumbomira kunetsana naGambakwe. Ndakukudonhedzai ende tiri kukuziva kuti picture
ramakabudisa raGambakwe ari muoffice maHubert Angel, manga muri 3 on that picture, on that meeting yamakaita. Tikuziva ndo meeting yakapiwa mari Gambakwe naHubert Angel kuti amudefende paclip reGold Mafia. We know that. But mamuri 3 iwewe not iwe ndaragambakwe, Hubert Angel namudiwa. So how did you come into a position of that picture? Magariwana kupi. Obvious kuti you were given by your cousin or mudiwa. And we know that you are ZANU PF. We've got evidence, we've got proof. And then 7 days mdara. You know how many calls we have been together, and just know all of those calls I have. I'm not blackmailing you. I'm not going to release them. But ndodangokuudza kuti wave ramakafamba naro remajournalist by then, and now it's different. Kwana pano vari kufambirana netechnology, vari kufambirana nenguva. Saka mndara, 7 days, you must come on public platform and apologize. Makumbira regerero tozvizotangira ipapo tichita sei tichienda kumberi. But Monday next week akasvika pasina regerero. Handi kunyebere mndara, handi kunyepere mndara, muchazonyasowanda kuwanda kana kunoadmitwa kuhospital neBP. Ndo pamuchazoona kuti hapana kuchitungwisa havasipo. Hapana kuchitungwisa havasipo. Right, ndo nyaya yanga ndichifamba nayo zvamanje yanga ndava kuti ndikuratidzei, ndikuudzei kuti aiwa isusu hativhunduke, hativhundutsirwe, hatityiswe. Hatityiswe. Saka as for me, DJ Holly and the rest of the crew behind the scene, is bye for now. Ngatisangane muvideo rinotevera.